Karota ndichiona nyoka pamwe inoita kunge chamupupuri. Ndikaiona nyoka iyoyo mangwana ndinomuka ndakazvimba. Ndiri kukwenya, ndinoti ndikafamba ndiri munhu ndinogona kuona fesi yababa wangu. Ndikangoiona handichakwanisi kutofamba, ndaakutogara pasi. Ike zvino panguva yandiri handikwanisi kana kudya chikafu, ndinorarama nekudya madhaka. Nguva zhinji ndikabika chikafu pamwe ndotadzawo chidya. Dzimwe nguva ndikatanga kudikitira ndinotota chero hembe chero ndichifamba murodhi asi inooma. Ndichikwenya ndinosvika kupi ndisingarari, ndichirara ndazora parafini. Asi baba vangu vanozviziva. Ndinovharirwa nenyoka iyi nekuti ndinogona kuiona handisi. Pamwe pacho ndikairota ndinotomuka ndichitori ndatoitwa mukadzi kudhara nei. Ndinonzi Kumbirai Chiwara. Inini ndine makore 43. Amai vangu nababa vangu vakasiyana, vakarambana. Ndokubva ndakurira kumusha kwaamai vangu. Grade 7 ndakuda kuchinyora grade 7. Baba vangu vakaita zvekuuya kuzotitora pachikoro vachiita zvekutiba, vachiti varuda kunotigadzirira mabhedhi. Tasvika ikoko havana mabhedhi avakakwanisa kundipa. Asi ndirichigara namainini ndichiona situation yemagariro andanga ndakaita namainini, ndakatosvika pakuti ini chikoro handichadi, ndaform 1. Ndikatanga kutiza pamba apa. Nguva zhinji vainditorera mumakamba emapurisa ndatiza, vondidzosa kumba. Saka ndaform 3 ndakazodanana nemukomana wangu wekuchechi. Taitonamata wekuchechi kwataienda kuZCC. Saka kuZCC kunonzi kana ukaita mukomana unonyoresa muchiti kuti muzikanonzi muri kufambidzana. Ndichifambidzana nemukomana wangu form 4 1999 ndichinyora form 4. Ndakatopasawo 5 levels. Ndapasa ndikana baba enda form 5. Ndikati handikwanisi kuti ndiende form 5 chikonzero handina bhedhi. Saka bhedhi andite sei, ndichiroorwa nemukomana wangu. Saka panguva yekuti mukomana auya azobvisa mari kumba kwedu, mainini mukadzi wababa akabva anditi hazvichaite kuti uchiroorwa nemukomana uyu. Chikonzero maive mukomana arikuda kunokuroora, vane nyoka yavanoda kunokupa kuti uise muchiuno. Kana waisa muchiuno, sezvo iwe uri wemuroora mukuru, uchanzi uri muroi musha nekuti unoda unopiwa uroi kumusha kwaunoda kuroorwa. Saka hazvichaite kuti uroorwe nemukomana iyeye. Ndokubva ndasiyana nemukomana wangu. Saka panguva yandakasiyana nemukomana wangu, muchiuno mangu ndakatanga kuita kunge ndinovaviwa kunge mune chinhu chinondifamba. Saka ndaiti ndikakwenya pakuvaviwa uku ndinotanga kubuda inenge nyaviri. Nyaviri yacho imwe yacho inogona kuita kunge bhandi zvokuita kunge pafamba zongororo paya. Saka zvichidaro ndakambonesana nababa wangu muna 2000 ndichinetsana nenyaya yekukwenya uku kwanga kwakuitika pandiri. Vachibva vati tichanogara dare kumusha muna 2001. Tichisvika kumusha zvakanzi mai guru vanofana kutitendera kuti tigare dare iri. Havasati vatipa go ahead yekuti tigare dare rako, asi une mhosva yekuti wakatuka baba. 2002 ndichigara ndiri kumusha ndikadanana neumwe mukomana. Ndikati ndiuye naye kuna tete hanzvadzi yababa wangu kwandanga ndasiyiwa ndichigara. Tete vakati hazviite kuti udanane nemukomana iyeye because baba wako ukamitiswa vachandipa mhosva. Saka hazviite kuti urambe wakagara pano, enda unotsvaga basa. Ndokubva ndanotsvaga basa ndikanogara muKG6. Ndakanogara mu41 mumasvimbo ndichishanda ndiri house girl. Asi dambudziko rekuvaviwa dzimwe nguva ndaiti ndikatanga kukwenya ndiri pamba ipapo ndaisvimuka ndakazvimba ndisingagone kushanda. Ndamuka ndakazvimba basa raingonzi rapera nekuti imi hamuchagone kushanda. Ndichibva ipapo ndichiramba ndichinetsana nababa tichibvunzana. Ndobva ndazombonogara kwaMutare. Ndagara kwaMutare ndakaiti ndipa ndashanda. Ndikashanda 2 months. Musi wandinongomuka mwiri wangu wakazvimba. Ndotonzi basa rapera, hamuchakwanisi kushanda. Saka nguva zhinji zvinoitika ndezvekuti ndikarota ndichiona nyoka pamwe inoita kunge chamupupuri. Ndikaiona nyoka iyoyo mangwana ndinomuka ndakazvimba. Ndikarota ndichiita kunge pane munhu ari kundirova neshamhu, mangwana ndinomuka ndakaita sei, ndakazvimba mwiri wese. Saka tichifamba chiramba chitaudzana nababa nenhau iyoyo. Ndakazotizira muna 2007 kumurume akandiroora. Andiroora aenda kunobvisa mari. Ndakanesekana kuti ndiite pamuviri ndizvare mwana. Mwana ndakazomubata muna 2009. Pandakabata nhumbu yangu muna 2009,
murume wemunin'ina wangu akabva ashaya, nekuti apa ndasina kuudza vabereki kuti ndakatizira. Pakashaya murume wemunin'ina wangu, ndichienda kunhamo yemurume wemunin'ina wangu, ndichisvika ikoko chakatanga kutaurwa nababa wangu ndechekunzi inhumbuka iyi. Ndikati inhumbu asi handina kuuya kumba kwenyu, ndauya kunhamo. Ndobva taita zvepanhamo, ndokubva ndadzoka. Ndichidzokera kumurume wangu, ndichisvika ndakatanga kukwenya zvekuti murume wangu akazondisiya uyu akabva ati mukadzi wangu handiti kwanatezvara tinoona kuti zvakamira sei. Achibva anobvisa mari, abvisa mari yekuroora, tibva tadzoka, tibva tagarisana. Murume wangu akatanga kufamba neni, achifamba neni ndopaingotaurwa zvekunzi amai ava vane nyoka iri pavari, pavanokwenya paya inyoka inenge ichitovafamba. Ndokubva murume wangu ataurana nababa wangu kuti tokumbirawo anatezvara pane zviri kuitika pamukadzi wangu. Baba wangu vanga vasingauyi, vaitumira vanhu kumba kwemurume wangu. Munhu anenge atumwa paanodzokera nemhinduro anosvika achiti hakuna zviri kuitika, asi inini ndichitambudzika. Tagara takazoramba tichifamba. Ndokubva ndazobva kuno kune hama dzemurume wangu kuHarare, ndobva tadhiraivha, ndobva taenda kukwekwe kuna baba. Tasvika kuna baba taifambira dambudziko renyoka iro. Tasvika ikoko baba wangu vakati vakwashamirai kunze kwemusha, ndinoda kuti mwana wangu apinde chete nemwana wake. Ndichibva ndanopinda muchivanze. Ndapinda muchivanze, vanhu vakaswera vakatigara kunze kwemusha. Kuma2 vanhu vakadhiraivha mota dzavo vakadzoka kuHarare, ini ndichingori mumba. Ndiri mumba kuma5 ndikanzi nababa wangu teera varume vako. Ndakaedza kuti nditeere varume vangu, asi ndakaudzwa kuti ndasina mari. Svika unotsvaga, unotaura nevari kumberi. Ndikaenda kumba kwemunin'ina wangu ndichiti ndinotsvagawo mari yekuti andipewo yebhasi ndidzokere kuHarare. Munin'ina wangu akasvika akandigarisa dare akanditi, kana mapfuura nekumba kwababa venyu musapfuura nekudzimba dzenyu, munofanira kudzokera kwamabva. Mukashanya kwedu modzokera kumba kwenyu mozoita zvana baba venyu. Kana muchiita zvababa venyu nokuti muchazotivengesa, isusu hatidi zvekutaura. Ndokubva ndabva ipapo ndikamukumbira mari yetransport akandipa, ndikakwira ndichidzoka kuHarare. Ndichisvika kuHarare ndakasvika murume wangu atama pamba pataigara, atakura zvinhu zvese. Akanditi iwewe wakatorwa nehama nababa wako, vanofanira kuzokudzosa una tete kana kuti mbuya vachikuperekedza sematorero avakakuita, nokuti iwe une dambudziko rezvinoitika pauri. Ndichidzokera kuna baba, baba wachinditidzokera kumurume wako. Ndakasvika pakutenderera, ndine mwana ndichitenderera munomara, ndikazowanawo shamwari yakandipa pekugara. Andipa pekugara, ndikakumurirwa hembe dzekuti ndipfeke. Andipa pekugara shamwari yangu, ndakatora mwana ndikambomutsveta kumba kwana baba wake. Ndamuendesa kumba kwana baba wake mwana wangu. Ari ikoko ndaedza kuti ndisusukidze ndione kuti ndinosvika kupi kuti ndiwane kurarama ndichichengeta mwana iye. Ndiri panguva iyoyo 2013 ndokubva ndauya ndikanzitora mwana wako nana bamukuru. Maini torai mwana wenyu, hatichakwanisi kugara nemwana wenyu. Ndokubva ndatora mwana wangu, ndokubva ndanogara naye kwandaichengeta. Munhu aindichengeta akati hazviiti kuti panapa ugare nemwana wako, iwewe ndiwe wandiri kubatsira. Ndikatora mwana ndikaenda naye ndikanomutsveta kumba kunana baba wangu. Ndakanomutsveta muna February 2014. Ndichitsveta mwana wangu panana baba wangu, vachitanga vakamboita zviya zvekuti vanenge vari kuramba. Ndikati baba, ini ndiri mwana wepano, asiri wepano ndeuyu. Kana muchikwanisa kuti imi indogara pano, mwana ndonorasa, handizivi ndoita sei. Ndokutambira kwavakaita mwana wangu. Vatambira mwana wangu havana kuita 2 months ndiri mumba mekuchengetwa. Mainini vakabva vakwira bhazi vachibva vauya. Inini ndanga ndisina pekugara pekuti ndivachengete, asi vakasvika vakapinda mumba mangu mandaichengeta. Vagara mumba imomo, inini ndakashaya kana pekuti ndivape pekuti vakwanise kurara. Shamwari yangu ndiyo yakazovatsvagira pekuti vairese varara kudaro. Zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kuwesena, nekuti zuva ravakauya handina kurara usiku hwacho, nekuti ndaikatanga kukwenya. Ndichikwenya kudaro, ivo vanga vakarara kune the other room. Maininja vaingotaura ndikavati honai situation yandinayo panyama yangu, zvikanzi aiwa zvinoita zvakanaka, asi chandoda kungotaura ndechekuti kuHarare kune mari, muri kuita mari, ukatsvaga mari ukaenda kuchipatara. Ndakatenderera muzvipatara nedambudziko rekukwenya. Ndakabuda mari dzakawanda. Apa ndaiva ndichiuridza kuti ndiunganidze mari yekuti pandakachengetwa kumusha kwamai vangu ndinoripira mbuya vangu. Mbuya vangu vakasvika pakushaya ndisina chandabvisa. Zvimwe pendindaronga ichi
kune munhu anobva kumba kuna baba obva auya. Kana kuti ndikangoreceiva call yababa, dambudziko raakutotanga. Ndikareceiva call yamainini, dambudziko raakutotanga. Pese pandinofamba up to now, ndiri kungofamba, ndiri kumhemhaira. Pese pandafamba, ndiri kutambudzika, ndiri kukwenya. Ndinoti ndikafambawo ndiri munhu, ndinogona kuona fesi yababa wangu. Ndikangoiona handichakwanisi kutofamba, ndaakutogara pasi. Ike zvino panguva yandiri handikwanisi kana kudya chikafu, ndinorarama nekudya madhaka. Nguva zhinji ndikabika chikafu pamwe ndotadzawo chidya. Ndiri kutambudzika. Kwese ndakazotangawo kufamba ndichitenderera. Pandinenge ndafamba kuti ndinobatsirwa, ndikangoshama ngai ndiri seapapa, ndikasvika pamubatsiri anogona kungondibatsira zvenguva yacho. Ndikadzoka mangwana ndichidzoka oti hamusirimi, pamwe ndinenge ndine zvandatenga kuti ndibatsirwewo. Ndikafamba 2021 mainini vakauya, mwana wangu achirwara ari kwaMurambiri, asi ndakafonerwa nababa unzi usabva ipapo mai vavo vasati vasvika. Vakauya ndikagara navo 4 days mumba mangu, ndanga ndaakuroja ndisisiri kuchengeta. Ndagara navo ndakavabvunza mafambire iko kunzvimbo yeHarare, svikaenda ati ndizoona mubhedha wandakanzwa, asi muno mumba mako ndafarira makalazi eblue, handina kuzotanga kurara. Apa ndanga ndava musekendi marriage, ndiri musekendi marriage. Baba vemwana iyeye ari kwaMurambiri. Pavakadzoka kurushinga kwavaishanda, vakasvika vakanditi iwe unorwara neTB, nekuti ndakati musi wavasvika ndakatanga kudikitira. Dzimwe nguva ndikatanga kudikitira ndinotota chero hembe chero ndichifamba murodhi, asi inooma. Vandidaro vakatora mwana wavo vakaenda nemwana wavo. Up to now pese pandafamba ndinosemwa. Ndogona kungoti chero pandasvika ndotonongedzerwa mhosva isiri yangu. Chero pamba pandiri kutaura kuti takapiwa notice, inhau dzakatoitwa nevamwe, handisirini, asi ini ndanga ndaakunongedzwa kuti ndine mhosva. Ndaakutokumbira mhuri yeZimbabwe, nekuti pese pandiri kufamba, chero ndikapinda ndikasvika pachechi, chero ndikasvika pamubatsiri, ndikatanga kushama ngai ndisati ndasvika ipapo, handina chandichabatsirwa. Ende ndikatanga kutsva muviri wangu, handina munhu anokwanisa kuzondibatsira padambudziko rangu. Pamwe pacho ndinotomuka fesi yangu yakachinja, zvekuti vanondiziva vanogona kutoti nhasi wakachinja fesi, but vamwe vacho ndinovapa mhinduro yekuti zvagara zviripo zvinowanikwa kuchembera. Handisi nekuti fesi yangu ikamuka yakachinja, ndinotoziva kuti nhasi fesi yangu yakachinja. Asi ndikangorota baba wangu, handina rugare, handina zororo. Pandafamba ike zvino ndiri munhu anosemesa vanhu. Ndakatombovabvunza baba wangu mazina angu aitana, vakanditi ndezvemumusha medu. Pese pandinoedza kuti nditaure nababa wangu vaingoti ndezvemumusha medu. Kusvikira ike zvino havachakwanisi kutaura neni, chero ndikavafonera. Chavanokwanisa kutaura ndechekuti uya ubvise mwana wako pano. Mwana wako wakasiya pano ndiye anoita kuti nditaure newe, usataura neni. Ndinosvika kupi mhuri yeZimbabwe? Ndichikwenya, ndinosvika kupi ndisingarari? Ndichirara ndazora parafini. Asi baba vangu vanozviziva. Mhosva yangu ndeyei yekuti vakarambana namai vangu here. Saka zvinoreva kuti vane vabereki vakarambana vanofanira kutambudzika here pasi pezuva. Zvinoreva kuti inini ndichasvika kupi? Ndiri kutambudzika mhuri yeZimbabwe. Ndinotodawo kubatsirwa. Nekuti chikatangawo ndifamba vamwe ndoita kunge ndaruma. Chikandimonera ndikakwenya ndinobuda maduzu mwiri wangu wese. Saka ndinorarama sei pasi pezuva? Ina handifani kurarama pane vapenyu, ndofanira kurarama kune vashakabvu here. Asi zvichikonzereswa nababa wangu vasina chavakaita. Ndakambotaurawo nanasekuru, vanyepa kuti vhani ndakanoroora baba wangu. Ndikataura nanasekuru, ndikai baba vanyu havana kana kubvisa tsvakirai kuno. Imhosva here yekuti ndakabvunza kusha vakarambirana baba wangu namai vangu, chinoita kuti vandichini ndine mhosva ndakapinda mubedroom mavo ndinofanira kunoripa. Inini madarera vakagara ravari kundinongedzera mhosva, inini ndanga ndisipo. Munhu akauya nemeseji yekuti wakatuka baba une mhosva unofanira kunoripa. Ndakamubvunza makambondisheedzawo here kuti ndizotaura ndakamira tichitaura kutukai kwandakaita. Asi dare iro rinogarwa nasemunaiguru ivavo nababa wangu nemukadzi wavo nevana vavo. Zvinoreva kuti inini here handina vanofanira kundibatsira. Zvinoreva here kuti pese pandinofamba ndinovharirwa nenyoka iyi, nekuti ndinogona kuiona handisi.
Pamwe pacho ndikairota ndinotomuka ndichitori ndatoitwa mukadzi kudhara nenyoka. Ndinosvika kupi ndichidaro? Masahwira anondiziva, ndaitomboriwo munhu anoverengwa pavanhu, asi nguva ino handina anokwanisa kundibatsira. Ndinosemwa, asi zvinokonzereswa nababa vangu nezvinhu zvavanoziva zvavasi havakwanisi kumboti mwana wangu yatigare pasi tifambe. Asi vana vamainini vakarwara vanogona kufamba nawo. Ndinosvika kupi ndichidaro mhuri yeZimbabwe? Ndinokumbirawo vanogona kundibatsira nekuti pese pandafamba ndinongoudzwa nayo yenyoka, asi hapana anogona kundibvisirawo nyoka iyi. Zvakanaka yamai, mukubatai muri muzvishoma. Kuhama dzaamai vanasekuru nevamwe kune here anombokucheukai kuti atsvage rubatsiro kwamuri? Hapana, nekuti dambudziko havarizive. Pandakambonzi enda kuna mai vako ndarwara, ndakafonera amai vangu vakanditi unouya mwanangu. Ndakagadzirira kuti ndiende, vakafonera munin'ina wangu vakamuti bvunza kuna baba wako kuti isusu tisu vekupiwa varwere here kana kuti, nekuti pamapa vakakutorai muri vatano. Baba wangu vakasvika pakuramba kuti handina kutaura izvozvo. Alright amai, tomboti pane vaviri vatatu vaona vhidhiyo rino vachida kukubatsirai zvakanyanya pamatambudziko ose aya. Mune foni here yamunokwanisira kubatwa pafoni? Kana munayo mushedzere nhamba uye chazodzinyora pasi paskrini pevhidhiyo rino. Nhamba dzangu dzinoti 0780 291 787 kana kuti 0772 579 070. Sokorai zvenyushedzere 0780 291 787 kana kuti 0772 579 070. Maita basa, nokutendai nenguva yenyu. Chiitiko chiri kuno mhuri yeZimbabwe tiri kuzvionera tega. Amai vari kutiwo hakuna hama ichada kuvabatsira, asi ndinoziva kuti nyika yeZimbabwe muriko mune mwoyo wakanaka wekubatsira. Namba dzavo tadzinyora pazasi. Mufaro wangu kuva nemi, ndichiti tinotenda.